Pavidhio inoi handisida kudzidzisa vanhu kuomera kana kuti kunyima, asi pane chinhu chisinganzwisiswi nevanhu vakawanda panyaya yekupa. Mari yauinayo iri muhomwe mako yakafanana nembeu iri muhomwe yemurimi yekuzoshandisa pakurima. Ukapa munhu wese auya achikumbira kana kuti auya aine nzara, womupa, migumisiro yacho uchashaya mbeu yekuzoshandisa pakurima kana mwaka wokurima wasvika. Saka iwewe nevanhu vauri kubatsira mese muchafa nenzara. Ndaakuda kukudza situation yekuti kana iwewe uri musituation iyoyo, kana kuti iwewe wakateera vhidhiyo inoi uri mumamiro ezvinhu iwayo, unofanira kutombotiwedzerei kunyima, unofanira kutombotiwedzerei kuti sungei mabhaudhi. Unozviziva here kuti unogona kunyima munhu for a good reason. Unogona kunyima munhu nhasi nechinangwa chakanakwa chokuti uzomubatsira zvizere mangwana. Iwewe une business richiri kutanga kuti simukei asi asati ranyatsosimuka, kana kuti uri kuronga kuzoita business iroro, uri kuunganidza kamari kekuti uzoita business iroro, and then pouya hama dzako iwewe dziri kuda kubatsirwa. Pane ane mari yeschool fees ashayawo mari yeschool fees, panewo anewo chimbadzo chaatadza kubhadhara akuda kutorerwa property ari kuchema newe kuti umubatsire. Ukabatsira vanhu ava, 1, iwewe hausisina kwauchaenda nekuti bhizinesi rako ratomira, ende kakaona kacho runogona kutosvika pakubhuroka uchingovabatsira nekuti vanhu vanoda kubatsirwa havapere. 2, rubatsiro rwauchange uchavapa ruri limited, kana uchavapa rubatsiro rushoma nekuti hausati wane mari yakawanda, uringobvisawo kamari kashoma uchivapa, uyu wazobvisa kamari kashoma uchivapa. Saka uchavapa rubatsiro rushoma kana kuti rusingakunyatsokwana kana kuti rusingapedze matambudziko avo. Asi ngatiti wasaudza strategy yekunyima yandiri kukudzai nhasi, yekuti mari hauchabuditsi zvekumhanya. Kana uchibuditsa mari uri kutobuditsa only pacritical situation yekuti maybe munhu akuda kutofa, haungazosii munhu achifa, asi mamwe macases esaya uri kutomboignore uchiti handina mari. Bhizinesi rako iwo rusvika pakusimuka, watanga bhizinesi rako waakurirana rakurana zvakanaka. Maadvantages anenge avapo ndeapi? Number 1, waane mari yakati wandei, waakukwanisa kubatsira vanhu vakati wandei vachikwanisa kubatsirikana. 2, iwewe ukasarudza kubatsira munhu 1, waakukwanisa kunyatsomubatsira achisvika pakusimuka nekuti iwewe watosimuka kudhara. Saka help yaukwanisa kupa munhu iri valid nekuti waane chinhu chiri kurana ende waane chinhu chiri sustainable. Uye 3, kuita business riri kurana zviri efficiency, unobuilda maconnections, unoita maconnections nemalingi zvekuti nhau yekubatsira hama inova very easy. Kungava kupinza hama mabasa, kuita gadzira maconnection ekuti ivo vatange mabusiness avo, waakuziva nevanhu vakawanda kuti unogona kutora hama dzako uchidzipinza mabasa emabhururu ako. Saka unonga wakwanisa kubatsira uchipa rubatsiro ruri valid, other than kuti iwewe hausati wasimuka uri kutanhaura ladha kana kuti danidzo raikwanisa kukubatsira iwewe kuti usimuke, wotanga kurigura-gura uchida kubatsira vanhu vari kutambudzika panguva iyoyo. Hazvina zvazvinobatsira, mese mucharamba muri mugomba ende mese mucharamba muri matope. Saka zviri nani kuti munhu 1 asimuke, asvike palevheri rekuti akukwanisa kugadzira maconnections ende akukwanisa kuwana mari yakawanda yekuti even akasadza kubatsira munhu 1 or 2 anobatsira vanhu ivavo vachisvika pakusimuka. Uri kunzwisisa here pane nyaya yangu? Kamari kashoma kaungave nako nhasi akasi kuzofa kakakwanisa kupedza matambudziko ehama dzako. Even ukabatsira iwewo maproblems avo haapere, ende 2, vamweni vacho vachatosvika pakutokukanganwa, vasvika pakutoenda zvokuti havachatokuzivi. Saka zviri nani kumboita zvinhu zvinoita kuti iwewo usimuke, zvokuti ukasimuka kana uri munhu anoda kubatsira zvechokwadi uchange wava kupa rubatsiro ruri valid ende rubatsiro runobatika. Iwo unofunga kuti Strive Masiyiwa akaita vanhu 15 vaari kunzwa kuda kubatsira kana kuti kuda kuvapa mabasa, anga vashayira mabasa here nemascholarship anopa vanhu vese aya. Saka ini handisi kuti svika palevheri rekuva billionaire kana kuti palevheri rekuva millionaire, asi kungova nechinhu chiri kurana kana kungova nebhizinesi riri kurana kunokuvhura pfungwa zvekuti even rubatsiro rwauchapa munhu runonge riri valid. Even munhu unogona kusamupa mari but unokwanisa kumupa mabusiness ideas anoshanda nekuti iwe waane experience.
ende usangofarira kunzi uri munhu ane mari kana kuti anongogona kubatsira munhu wese. Zvazvo hazvina zvazvinobatsira zvazvo. Uchiri kuda kusimuka woda futi kupiwa mbiri kuti unogona kubatsira munhu wese achikumbira kwauri haadzoka asina chinhu. Izvo hazvina zvazvinobatsira. Nokuti kakawanda kacho mese mucharamba muri matope ende vanhu ivavo havakwanisi kuzokubatsira futi iwo mangwana. Saka kana uchikwanisa simuka uite something. Waakubatsira waakupa munhu rubatsiro zvokuti ukada kubatsira munhu waanotuka unobatsira munhu zvokuti anosimuka ende haarambi achidzoka kwauri achida rubatsiro. I hope vanonzwisisa vanzwisisa. Musati maenda siyawo mabaya subscribe button tizoramba tichidzidzisa zvimwe zvinhu zvakawanda mangwana. Ndokutendai nekuteerera. I hope manzwisisa chokwadi chandaedza kukuudzaiwo muzuva ranhasi. Maita basa.